Ndichikutambirai zvekare pano paHadzerare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka uchiri munyowani pathis YouTube channel, subscribe mahara utena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribei, ndatilike this video, ndatishare this video kuhama neshamwari. Vadikani, first update yandinayo iupdate yevarume avo vanga vachiitira president Mnangagwa detembo. Zvisinei vaitira president Mnangagwa detembo kuti pavanga vachivauchirira maoko vachidetemba. Video iri riri kutrenda, riri kutenderera mastreets esocial media ende vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana pamusoro pevidhio iroro. Muri yeZimbabwe dava kuisirai vidhio iroro, wapedza kuriona usaskipe this video nokuti ndine nyaya inorwadza iri kuenderana nemwana ari grade 6 akagumira chikoro grade 6 kutaura kwandiri kuita. Vadikani, vanhu vemuZimbabwe vane mwoyo wakashata, vane mwoyo wakaoma. But daumbokusiyai muchikutanga maona first video, walike here, wasubscribe here, washare this video kuhama neshamwari here, wakomenda here zvaunofungawo. Ende muri kuonera mavideos aya muri kupi, muri kunyika dzipi? Ngatimbone this video. Tinoziva muri vari mupata wechiwenga bwizuka popota nanhasi sitairipo popoteke vari zvirunde kupata matuzuri goko rimwe aiwa kuna mapotera moro dzinonga muna shashe vari muna tugwi bvisi pakati nyika mhiri nemhiri ndosaka tati mwana wamaitiri vaviri aiwa marivona here muzevendonge varamateni pano ramabwe masheka vari vinhire vari mari huru mavaziva here ndivo vano vamakatarisana navo vamugere navo mushango zara negwenyu ndo vatungamiriri kwazvakamwera vanhingi zitadanai vanodavira ichichirya mungai nazvivo mungai vanopiyano mungai zviyo zviripo izvezvi papa vacharumbira vanokutembokuruvira musipambi zoreva vasina vakapamba mavonongouya kusheka izvi zvaipapa ndokuti charumbira chakaruvira mushe aiwa chainda kuramatunhu parapatera mabwe machena nini uruva zvakamwe vanodya unobvabva ukamera ivanga bvunzaipapa ndoshuva kuwana kwadzo nhasi dzatarirana vari mhari nevari nhini muzembe umwe ndikavanza mbapo padebwere pindi ndikaramba ndokuya mukati wehopeto mufu regai ndichivhunza dzehope nyama nezinga vatai isiwo ndokuvata tinokosora tichifira ndokunge zvatenda raramba zimbarakakavana tinominya ndo makorokoto ehuko tichinadzo makavata here. Next update ividhio remwana akagumisirwa chikoro ari grade 6. Chii chakaitika kuti mwana uyu agumire chikoro grade 6? Mwana uyu akamitiswa. Mushure menge amitiswa, vadikani nyaya iyi haina kunyanyodzikwa nayo kuenderera kure.
kunyanyoongororwa kunzi chii chakanatsoitika nemwana uyu, ende vanhu varikuda information yakazara kuti akamitiswa nani, ndiani muredzi wenhumbu. Ndo zvisati zvabuda, but mwana akagumirisira grade 6 kuenda chikoro grade 6 kutaura kwandiri kuita ane pamuviri paSamuel. Toda kutaura zvadofuka mucomment section kuti zvakanaka here kutyora kodzero dzevana vadiki vachiri vadiki. Vana vanenge vachitora tarisiro yokuti toita maloya toda kuzochengeta vabereki, iwe uchityora kodzero. Haisi nyaya yekuti mwana uyu anga ari nzenza, but dzimwe nguva kuratidzwa mwana wechidiki haakwanisi kuramba zvinenge zvataurwa nemunhu akamusiya nemakore akawandisa, haakwanisi kutaura iye kuti handizvide. Anogona kutoudzwa kunzi ndokuuraya kudzamara nhumbu yabata. Vanhu vari kuabhuswa, ende vana vechidiki vasikana, kunyanya kuvasikana, dai muchimbovaongorora kuti vari safe here, muchivabvunzurudza kuti kuri safe here kwauri ikoko, even usingagare nayo uri kunze, potai muchiitawo care nevana venyu. Much love. Ndamuko nhasi ndaenda kwamureva kumutawatawa. Pane zvandafambirawo zvemisha ko zvinopera here. Saka ndasvikawo panapa ndine nzara panaitika sadza. Pandanoona my little sister yakagara. She said akagumira grade 6 and she's now pregnant. I don't know the background story, but nhumbu ine 8 months. Saka ndanchikumbira abi yangu ndokumbira preparation yemwana. I'll send someone anouya kunoko kwamureva kumutawatawa. Preparation yemwana, mwana agadzirwe zvakanaka, maybe vanamai vari papedyo pano vandokumbirawo maternity, mapotolu, vane chaanokwanisa chese kubatsira mwana uyu, tofanira kumubatsira so that zvinhu zvinoendeka, zvinhu zvinobatsika, zvinhu zvinofamba zvakanaka. Saka ndanchikumbirawo hama dzangu preparation yemwana uyu nekuhospital kwakanyoresa. Melissa akanyoresa right. Kana asina kunyoresa ndichakuudzai phone number iripo yekuti mubate, kuti mubatsire iripo. Vanhu kwamureva vari muarea inei, if you want to assist please get in touch with me, tibatsirane naye. Yakadeuka mvura yemugucha yorerwe, ndo patatove apa. Ngatingobatsira kuti mwana agamutirwe zvakanaka nepreparation izvizvo zvinodiwa. Thank you so much guys. Tete Jeki ndiri kuno kwamureva mutawatawa. Please let's help my little sister here. Ndinadzwa kubatikana zvakanyanya, tinongobatsira zvatinokwanisa. Mwari achitiitira zvakanaka. Thank you guys.